Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati hareruya tinosangana zvekare pamunamato wedu wechrist embassy ndichivimba kuti makava nezororo rakanaka rekisimusi ndichivimba zvekare kuti makagona kupemberera uh, tenzi vedu kuzvarwa kwaishe jesu muponesi takakutumirai mashoko akataurwa namufudzi chris pakisimusi tinovimba kuti makateerera dzidziso idzodzo makateerera mharidzo iyoyo zvikuru sei vakasimbisa mumharidzo iyoyo yavakatipa musi wetwatanga tiri kupemberera kuzvarwa kwamuponesi jesu vakataurira kuti ngatichingorega kumirira kuti vanhu vachaporeswa kana pachinge paitwa vhuserere vanhu vachaporeswa kana vafudzi vachinge vauya asi kwanzi ngatichi sevakristu sevamwari tava kufanira kufamba e, nesimba ramwari iroro tichiporesa vanhu tichiita minana tichiita zvose zvaitwa najesu ndo basa ravakatipa saka chirega ngomirira uchiti ha ndoda kuti munhu uyu amirire uh, vhuserere kana kuti chii hongu vhuserere richauya asi risati rauya kudaro poresa varwere mutsa vakafa uh, chenesa vana maperembudzi kwanzi wakangopiwa hako newe ingopavo hako haleluya azoda kutenda mufudzi krisi ivava chivatenda nokuda kwedzidziso dzavanotitumira nerapsody zuva rimwe nerimwe tinovatenda chose atova makore akawanda mufudzi kristu vachingotitumira dzidziso dzerapsody hapana kana zuva rimwe ravanodarikira uye havadzokorori zvidzidzo zvacho tinongoramba tichiwana zvitsva zvoga zvoga aleluya asi tichiri munguva yekupemberera kuzvarwa kwamuponesi jesu e, mwana ati kana akazvarwa nhasi tongomupemberera musi iwoyo mangwana toto tatova pane zvimwe aiwa tinotomboita nguva haleluya e, saka ndoda kuti titore chimwe chidzidzo chatakapiwa namufudzi chris murapsody chinotibatsira kunzwisisa kuti zvii zvatinofanira kuita senzira yekupemberera uh, muponesi jesu da kuti tiite saizvozvo kwanzi chidzidzo ichi kwanzi bata vamwe zvakanaka haleluya bata vamwe zvakanaka e, varoma yegumi nembiri ndima yegumi ye, ye kwanzi dananai sehama muchikudzana muchitsvaka kuti zvitange zvanakira vamwe kwete imi moga haleluya chidzidzo ichi chino tidzidzisa zvinhu zvakawanda zveupenyu zvandinoda kuti tibate tinzwisise saka ndoda kuti tifambe nechidzidzo ichocho kwanzi iwe une zvinhu zvaunoitira vanhu mwari ndivo vaunenge uri kutoitira zvinhu izvi wanga uchizviziva here une zvinhu kwai pazvinhu zvaunenge uchiita zviya unenge uchitoitira mwari wanga uchizviziva here ndizvo zvinotaura bhaibheri tinoverenga mashoko aro muna zvirevo yegumi nepfumbamwe ndima yegumi nenomwe inoti uyo anonzwira varombo tsitsi anopa kuna jehovha uye achamupa mubayiro wezvaakaita saka ungaitira vamwe zvakanaka usazvidemba hako itofara saka kwai kana ukaitira vamwe zvinhu zvakanaka fara kuti wawana mukana wekuita zvakanaka fara kuti wawana mukana wekuitira vamwe vanhu zvakanaka usademba uchiti ah, Chandandichimuitira chakanaka kudai ichochi chii? Izvozvi haandirangariri haandidii aa fara kuti wagona kuwana mukana iwoyo. Kwai usagunun'una. Zvakanaka zvaunenge waita izvi zvingasazokubatsira. Rangarira zvinotaura Bhaibheri. Rinoti itai zvinhu zvose musingagunun'uni. Haleluya. Kwai kana ukagunun'una zvakanaka zvaunenge waita zviya zvinogona zvinozopedzisira zvikasakubatsira. Asi kana ukaita chinhu chakanaka, ukafara kuti waita chinhu chakanaka, chinhu ichocho chinozokubatsira. Nokuti Bhaibheri rinotitaurira kuti kwai itai zvinhu zvose musingagunun'uni. Kwai munenge muri kutaridza kuti muri vana vaMwari kana muchidai. Kana ukagona kuita chinhu chakanaka usingagunun'uni, uchifara kuti waita chinhu chakanaka, kwa unenge uri kutaridza kuti uri mwana waMwari. Ivo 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 vana vaya vasina chavanga vasina chavangapomerwa vanoonekwa chiedza chaMwari pavari, vachipenya vari pakati perudzi rwakakombama. Tinoverenga mashoko aya muna vaFiripi yechipiri ndima yegumi nena kusvika pandima yegumi neshanu. Hareruya! Kwaiwe ungafarira vanhu, ungavanzwira tsitsi. Haufaniri kubva watarisira kuti vakufarirewo. Icho chinhu chakakosha. Kwanzi e, ukafarira vanhu ukavanzwira tsitsi ukavaitira zvakanaka chirega kubva watotarisira kuti vanhu ivava ngavachikuitira zvimwe chete izvozvo nokuti mukatarira zvigumbu zvina vanhu Unowana kuti zvigumbu zvavanazvo ndezvokuti ndakamudai asi iye haandirangariri. Ndozvigumbu zvavo izvozvo. Ndopanobva zvigumbu zvavo. Deno Mwari vanga vakaita savanhu vaine mafungiro iwayo, vangadei vasina kana munhu mumwe wavanofambidzana naye. Rangarirai kuti Bhaibheri rinototaura kuti Jesu vakauya vakatifira tichiri vatadzi. Kana richiti tichiri vatadzi rinoda kuti tanga tiri kutotuka Mwari, tichitoshaya hanya navo, tisingatovazivi, asi ivo ndo pavakatuma Jesu, Jesu akazotifira pamuchinjikwa. Saka kwanzi usagumbuka kuti ndakamuitira chakati iye haana kudai. Handiwo mararamiro atinokurudzirwa atiri kudzidziswa neBhaibheri. Usatarisira kuti wawaitira chakanaka ngaakuitirewo chakanaka, wawafarira wotarisira kuti ngaakufarirewo. Aiwa, kwai Mwari ndivo vanokuripira. Saka zvakanaka zvaunenge waita, Mwari ndivo vanokupa mubayiro, havasi vanhu ivava. Hapana munhu anogona kukuripira, hapana munhu anogona kukupa mubayiro wako, hapana. Mwari chete ndivo vanogona kukupa mubayiro. Saka iwe ingova muiti. Zvakafanana ne zvakafanana nomunhu ari kushanda ari kushanda ngatimboti muchipatara. E, achishanda muchipatara anenge achirapa vanhu. Asi vanhu vaanorapa ava havasi vanomupa muhoro wake. Havasi vanomutambirisa. Kana chipatara chiri chehurumende achatambiriswa nehurumende. Kana chipatara chiri chemwowo munhu, munhu iyeye ndiye achamutambirisa. Saka haaiti zvokuti zvandakurapa chindibhadharisa, chindibhadhara. Ndinoziva kuti ndiwo mafungiro avana vanhu mazuva ano, asi ndiwo hwatotiworeka ihwohwo. Hwokuti iwewe uri kutambira mari yako, uri kubhadharwa basa. Asi vanhu vari kuita unoti handioneiwo. Ndipewo badza rendebvu. Haleluya. Handizvo. Saka iwe ingoziva kuti uri mushumiri. Kana chiti uri mushumiri hatisi kureva kuti uri kungoshumira shoko raMwari chete. Aiwa. Uri mushumiri kureva kuti une zvaunoitira vanhu. Unovapa shoko raMwari. Unovataridza rudo rwaMwari. Unovafarira. Unovatira tsitsi. Uri mushumiri. Iwe ingoshumira. Ziva zvaungoshumira. Uchingoshumira. Uchingoshandira vanhu. Mubayiro wako uchibva kuna Mwari. Mubayiro wako uchibva kuna Mwari. Hareruya. Kwai Mwari ndivo vanokuripira. Izvi ndizvo zvinotaura Bhaibheri. Tinoverenga mashoko aro muna vaKorose yetatu ndima 23 kusvika yemakumi maviri nena. Inoti, Nezvose zvamunoita, zviitei nemwoyo wose, semunoitira Ishe, kwete vanhu, muchirangarira kuti Ishe ndivo vachakupai mibayiro yenyu. Iyo mibayiro iya yamakagadzirirwa nokuti munoshumira Ishe Muponesi. Areruya! Kwai munhu angabata vamwe zvakanaka. Munhu uyu anotozobudirira chete. Hareruya! Munhu anobata vamwe zvakanaka anobudirira chete. Ndozvinotaura zvatiri kudzidziswa neshoko raMwari. Hazvigoni kuti ubate vamwe zvakanaka ugoramba uchingori munhu wepasi pasi. Unotobudirira chete. Kwaine makei uchibudirira nokuti Mwari vanobata vanhu zvakanaka. Saka vanogara vachitsvaka vanhu vane unhu hwavo. Ivo Mwari vakatifarira. Kwanzi Mwari vanobata vanhu zvakanaka. Saka vakaona munhu anobata vanhu zvakanaka vanoti uyo ndiwo wangu uyu. Uyo ndiwo wangu uyu. Kureva kuti vanobva vakupinza muchikwata chavo. Vanobva va, vaita ushamwari newe. Uyo ndiwo wangu uyu. Nemhakei ndinoona mabatire anoita vanhu, anobata vanhu zvakanaka. Anofarira vanhu, ini ndinofarira vanhu. Ane tsitsi, ini ndine tsitsi. Anotsvaka kubatsira vanhu, ini ndotsvaka kubatsira vanhu. Anotsvaka kuti zvinakire vanhu, ini ndozvandinoita. Saka wakufambidzana naMwari, wakudyidzana naMwari. Zvinhu zvinotokunakira chete, unotobudirira chete. Kwai ivo Mwari vakatifarira. Ndiko kusaka vakazotuma mwanakomana wavo. Vakavatuma kuti vazotifira, zvichizoita kuti tiponeswe. Izvi ndizvo zvatinoziviswa muna Johani yetatu ndima yegumi nenhanhatu. Saka Mwari vanoona vaya vane unhu hwavo. Ivo vaya vanoshingaira kuponesa vamwe, vachishingaira kuropafadza vamwe, vachifarira vamwe. Mwari vanoda kuwe, vano, vanobva vawedzera vanhu ava nyasha. Simba ravo rinozobatsira vanhu ava. Vanozoitawo kuti vanhu ava vagone kushandisa simba ravo. Haleluya. Saka kwai simba raMwari rino rinozo rinozobatsira vanhu ivavo. Nyasha dzichiwanda pavari. Uyewo Mwari vanozoita kuti vanhu ava vagone kushandisa simba ravo. Kushandisa simba ravo kugadzirisa zvinhu zveupenyu hwavo, kushandisa simba ravo kuporesa vanhu nokuita zvinhu zvakawanda wanda. Saka farira vanhu. Ngazvisakunetsa kufarira vanhu. Vanhu vanofanira kukufadza. Gara uchitsvaka kuvabatsira. Usapotswa nemikana yekuvabatsira. Kwa usapo, usa, usaita zvokunzvenga kuti ah, ngatimboti pane munhu anofanira kubatsirwa. Woita zvokuti ah, zvino ini ndasingadi kumubatsira. Woona vamwe vachiuya wototi ah, zvandibva chiregai vava vamubatsire ini ndichienda. Aiwa watopotsa mukana wokubatsira vanhu. Kwai usapotswa nawo. Kureva kuti kana pakaita mukana wokubatsira vanhu, mhanyirira mukana iwoyo. Usatorega vamwe vachikutangira. Itotangira vamwe pamukana iwoyo woitira vanhu zvakanaka. Haleluya. Kwausapotswa nemikana yekubatsira vanhu. Kwai bvunza ava vanhu, bvunza vanhu ava uti ndingakubatsirai nei? Kana kuti ndingakubatsirai here? Kana vakati hongu, iwe wobva vavabatsira. Wapedza kuvabatsira kudaro, wovavhunza zvekare woti pane chimwe chandingakubatsirai nacho here? Haleluya. Amen. Wapa munhu sadza, ndingakupai mvura here? Ndingakupai chimwe chokunwa here? Ndokugezerai mbatya dzenyu here? Zvose zvingadiwa navanhu ivavo chivaitira. Hareruya. Ndo zvatiri kudzidziswa. Ndo zvinhu zvatiri kudzidziswa izvozvi izvi. Kwanzi asi vanhu ava vangasazokubatsiravo, unoita sei pakadaro? Izvozvo hazvina basa. Saka wapedza kuitira vanhu madanha vakasakubatsira, kwai izvozvo hazvina basa. Munozviona here kuti kuda mungangoteerera chidzidzo ichi mungofunga kuti ha chinongori chimwe chezvidzidzo. Asi munozviona here kuti mosho dzedu zhinji dziri pachinhu ichochi ichi? Sezvandambotaura kuti Zvigumbu zvevanhu vazhinji zvingori papapa. Ndakamuitira zvakati, ndakamupinza chikoro, haana kumbonditengerawo kana chinhu. Ndini ndakamubetsera kuwana basa iroro raanaro raanopfichuka naro achizvida naro, asi haana kana kana kumbonditengera kana sipo kana chii. Ndini ndakazodai, ndini ndakakubereka, asi haundirangariri. Ndo zvinenge zvingoitwa navanhu. Kwanzi usaita saizvozvo. Haleluya. Usaita saizvozvo. Ndakambokupawo dhora, nhasi iwe unondinyima, unondinyimire chii? Aa, pawakamupa dhora, hauna kumupa dhora kuti azokupawo dhora. Aa, siya zvakadaro. Iwe wakaita pako, wakateerera Mweya Mutsvene, zvakwana. Haleluya. Zvakwana. Tsamba yaPita yokutanga chitsauko chetatu ndima yepfumbamwe inoti, Mukaitirwa chakaipa musatsiva. Ona, Bhaibheri rinongojekesa zvinhu zvaro. Unongovhiringika chete kana usiri kuverenga Bhaibheri, usiri kudzidza shoko raMwari sezvizvi. Ndo panongozokuvhiringa. Kana uri kudzidza shoko raMwari uchiverenga Bhaibheri uchiriteera sezvizvi, hapana chinofanira kutombokuvhiringa nokuti rakatojeka. Kwai mukaitirwa chakaipa musatsiva. Mukapopoterwa musadavira. Ani muri kuzvinzwa? Hakuna kuti iye wanga andipopotera saka ndati handingambonyarariwo. Handinyarari munhu achindipopotera. Wakutoita zvomusoro wako. Zvikasazokushandira, zvikazokuputikira mberi uko, usademba, usachema. Nokuti ndiwe wega wasarudza kuti ndikapopoterwa handinyarari. Woo, popota hako. Asi upenyu hwako kukasazokufambira zvakanaka mangwana, usazofunga kuti pana vanhu vakashata kana kuti Mwari vakashata. Saka kwai mukapopoterwa musadavira, asi taurai kumunhu iyeye muchimuropafadza, iyeye ari kupopotera muchimuropafadza, muchirangarira kuti imi ndimi makapiwa maropafadzo. Hareruya! Oh, kwai munhu ari kupopotera, taurai kwaari munhu iyeye muchimuropafadza. Haikona kuropafadza kwesvoto, nokuti ndinorangarira tichikura tine mamwe maropafadzo esvoto ataiita, nokuti kana munhu akatiitira chinhu chinotigumbura tisina simba rokuti timudzorere kana tichidii, tinongoti oh, Mwari vakukomborere. Haleluya. Hakusi kuropafadza kutaura, kuropafadza kunobva pamoyo. Kuda ungati kuropafadza kuita sei? Kushuvira munhu zvakanaka, kutaura mashoko uchitaridza kuti unomushuvira zvakanaka. Haleluya. Uye kumuropafadza kwacho hakusi kwokuti achipopota iwe uchimudavira achipopota. Hongu, ungadaro kana pano mukana wacho, asi dzimwe nguva nokuti kwanzi mukapopoterwa musadavira, kureva kuti achipopota kudaro siyana naye, asi paunosangana naye mangwana chimuropafadza. Mai vako vakadii? Ndakanzwa kuti mai vako havasi kunzwa zvakanaka. Rega ndikupe o mari iyi unowedzera kuti vabatsirike. Ndandatenga zvingwa zviviri izvi, tora chimwe unopa vana vadye. Uri kumuropafadza uchitaura zvekare mashoko okumuropafadza. Ukaitira munhu, imbofunga, ukaitira ukaitanga kurarama saizvozvo, regai mboona, ukatanga kurarama saizvozvo, unoziva here kuti unopedzisira usina kana muvengi kana mumwe chete? Hapana kana munhu mumwe anenge achakuvenga. Vese vanenge vakukuremekedza. Vamwe vangambota nharo havo, asi vose vanenge vakukuremekedza. Zvokuti vanhu vese vanenge vazoti musi wauchazoda kubatsirwa, uchazoshamisika uchiona vanhu vese vachida kukubatsira vose, kana ukararama saizvozvo. Haleluya. Ndipo paunozoona kuti wakadzvara mhodzi yakanaka, wakukohwa goho rinonakidza. Haleluya. Imbofunga kuti wazviitira kuno umwe munhu, wazova mukuru wechikoro, anozviziva kuti wakakutuka, iwe ukasamudavira, Ukazodzoka uchimuitira chinhu chakanaka, waakutsvaka nzvimbo yechikoro, uno mwana wako okuona wakamira apo kuti uyo munhu uya uya, nzvimbo yemwana wechikoro unotoiwana, hazvikoni. Chero basa chairo chairo ukazobuda wava kunotsvaka basa unoriwana. Vakakuona wakamira apo uchida kutakurwa, vanokutakura, havakusii, waamunhu wavo. Asi kana ukati inini haa kwindima handidi, handinzarwo, munhu anongondidai, vanhu vanenge vachingokunzvengawo, uchasara wakadaro nezvigumbu zvako, vanhu vachingokunzvengawo. Hareruya. Saka uye kwanzi rangarirai pame muchiropa, rangarirai kuti imi ndimi makapiwa maropafadzo. Munhu ari kunetsana nemi haasiye, kanganise haasiye wakapiwa maropafadzo. Saka motomutaura kuti ah, haanawo chaanacho, ini ndindina maropafadzo acho, chiregai ndimupe maropafadzo. Kwai saka farira vanhu, ita zvinhu zvinopa vanhu upenyu. Vanhu ngavabve pauri vakafara. Ikoko ndiko kupemberera kuzvarwa kwaJesu kwakanaka. Vandudza upenyu hwevose vaunosangana navo. Saka munhu wega wega unosangana naye anofanira kubva upenyu hwake hwavandudzika. Hareruya. Ngaitinamatei pamwe chete. Iti, Baba vandinoda, ndinokutendai. Rudo rwenyu ruzere mumwoyo mangu. Rwakaiswamo naMweya Mutsvene. Ini ndinoita kuti vanhu vawane rudo urwu. Makandiita mudziyo. Iwo mudziyo unosvitsa maropafadzo enyu kuvanhu. Saka vanhu vanobva pandiri vakafara. Ndinounza rugare kwose kwandinoenda. Ndinofarira vanhu vose vandinosangana navo. Vandinosangana navo vanoona kunaka kwenyu. Vanoona rudo rwenyu. Vanoona nyasha dzenyu. Vanowana maropafadzo enyu muzita raJesu. Amen. Haleluya. Ngaitinamate tichitenda Mwari. Oh, haleluya. Maleso branco. Ndilo prita limara gasia dremoja gilepro karimandia. Libra zate mojia. Li, libra zate molibraka. Libra zate mojia. Oh, haleluya. Baba, ndinokunamatai, ndinokukudzai. Ndopa mbiri kwamuri, ndopa mbiri nekudzo kwamuri. Muri Mwari vakanaka, muri Mwari vatsvene. Ndoda kutenda, ndoda kumuno mumwe wandanamata naye pazuva ranhasi. Ndotaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake muzita raMambo Jesu. Ndoda kutendai, ndoda kuzvamakamuitira mugore rino rose, maropafadzo akawana mugore rino rose. Wakupedza gore rino rake zvino achi pinda mugore itsva idzva. Areruya! Zvinhu zvikuru zvichaitika kwaari mugore riri kutevera, uye achagona kukushandirai nenzira dzapamusoro mugore rinotevera. Baba, ndinokutendai, ndinokunamatai, ndinokukudzai muzita raMambo Jesu. Ndinyengeterera vose vasiri kunzwa zvakanaka, ndovataura, ndorayira kuporeswa kwemiviri yavo, kuporeswa kwenyama yavo. Satani, bvisa ruoko rwako kubva pamusoro pavo. Ndinomira saJesu iko zvino, ndichikurayira kuti ubvise ruoko rwako kubva pamusoro pavo, ndichikurayira kuti ndichirayira zvirwere zvose kuti zvibve mumiviri yavo muzita raMambo Jesu. Ndinokutendai. Haleluya, amen. Haleluya. Pfuma kuti waporeswa, nokuti waporeswa pachokwadi. Haleluya. E, hatisati tapedza, toda kuwana nguva yekurumbidza Mwari tigonamata newe kana usina kuzvarwa kechipiri. Tigosangana zvekare pasvondo rinouya. Asi rangarirai, musi wechitatu uyu tichange tiri kupemberera goredzva. Haleluya. Saka Mufudzi Kristu ari kupa mashoko e, aMweya Mutsvene pamusoro pegore idzva ratiri kupinda mariri. Saka ndoda kuti mugare makatiteya tigokutumirai mashoko iwayo. Mwari vakuropafadzei. Amen. Kubuda kwezuva kusvika. Ndichingorumbidzai Ishe. Kubuda kwezuva kusvika rivire, ndichingorumbidzai Ishe. Kubuda kwezuva kusvika rivire, ndichingorumbidzai Ishe. Kubuda kwezuva kusvika rivire, ndichingorumbidzai Ishe. Mwari mukuru, muri mukuru, Mwari mukuru, muri mukuru, Mwari mukuru, muri mukuru, Mwari mukuru, muri mukuru. Kubuda kwezuva kusvika rivire, ndichingorumbidzai Ishe. Kubuda kwezuva kusvika rivire, ndichingorumbidzai Ishe. Mwari mukuru, muri mukuru, Mwari mukuru, muri mukuru. Kubuda kwezuva kusvika rivire, ndichingorumbidzai Ishe. Kubuda kwezuva kusvika rivire, ndichingorumbidzai Ishe. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva. Tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti star 205 hash mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyange musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova star 205 hash mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.